Mungambondudza here chikonzero sei vanhu vasiri kuda kuuya kumba, vanhu vakaenda kunze kwenyika, tingataure hedu Mozambique, Botswana, kunyanya South Africa. Chikonzero chekuti sei vanhu vasiri kuda kudzoka kumba, nekuti tine vamwe vanhu vane makore 5. Kana ukati uri kuenda kunotsvaka green pastures, remember home is best. Asi kana wakuitawo 5 years 10 years, handifunge kuti pachine tarisiro yekudzoka kumba. Ameno chii? I think zvandofunga ini zvikonzero zvinogona kuita 3. Chekutanga I think ndechekuuza focus. Because remember, munhu wese paanobuda anenge achingoti ndakaenda kunze, ndakakushanda mari yangu, ndakatenga, ndakavaka imba yangu, ndakangotanga maprojects angu ABCD, ndakangopedza ndatodzokera. Asi kana waenda ikoko unosvikawo hadzoti kudzirwa here kana kuti chii, unozochinja mind waikoko. Ndipo unenge wagona ndichaenda zvekuti paunotomboenda unotombotanga usingatotemi kana mubhedha. Ndichatotenga, vamwe vanenge vachitotenga mubhedha vachitimira kuZimbabwe. Asi handichaziva zvangu ndakuenda kuZimbabwe, ndichatenga zvangu kuZimbabwe. Asi unotozoona gore rapera, 2 years dzapera, 3 years dzapera, 4 years munhu iye akutongoti life yangu ndoenda kutongosipenda kunoko. Saka regai ndichingoita hangu zvekunoko, regai ndichitoshanda, ndichitongoita sei, ndichitongoita life yekunoko. Ndo number 1. Agara kudaro tobva tapinda panumber 2. Vanhu vanyanyoteerera social media stereo. So kaanenge akabva kuno kuzvinhu zvazvo zvakamuomera zvokumuomera zviya, zvakaoma zvokuoma zviya. Saka iye picha yake anenge achingofunga kuti kana kuti trauma kana kuti anenge achingofunga kuti zvinhu zvisiri zvakaoma sepaakasiya zviri, kana kuti akadzoka zvinhu zvichamuomera kudzokera paakanga ari. Saka vanhu vanenge vangori nefiye kungoti ndakasvika zvinhu zvakandiomera, ko ndakasvika zvinhu zvakasandiitira, kandakasiya zvinhu zviri, ko kandakasiya kumba kwedu kusina muriwo, zuva rero ndichadzoka kusina muriwo. Munhu achikaona kuti kwaenda kunoshanda ukakatombodzoka anotasvika achitongoshanda achitongoenderera mberi nelife netunhu twaanenge anacho. Chokupedzisira chacho I think vamwewo variko zvinowo zvinogona kuti kutongobatana hazvo zvinhu zvakatongoomawo. Sometimes because munoziva kuti kana watongobuda uchingokrosa border sei kwaatone burden yakawandisa. Munhu wese arikutotarisira kuti dai unoita chakati, munhu wese ikoko kwauriko pamwe zvakatokuomera zvekutokuomera zviya. Asi vanhu variko vanenge vachingoti handiri kuSouth Africa, vanenge vafunga kuti kana watongokrosa border wakutohorera mari, kana watongokrosa kupinda muAmerica wakutohorera mari iwowo, nepawakutongoichera mari kutongosvika uchidaisawo mari kuti vatumire. Saka ndo zvinhu 3 zvandofungawo zvandakaonawo, zvimwe zvacho from experience, zvimwe tiri kutaura nevanhu, zvimwe zvacho nezvandinongoonawo. Aiwa, ndinoda kutenda sister kungoti mumwe nemumwe anenge ane maonero ake nepfungwa dzakewo zvazvinoita. Asi ini chandinoona chinonyanyotasisa vanhu kudzoka kumba ka, inyaya yekuti umbavha hutsotsi kuba. Kuna vamwe vanhu vakapara mhosva munomu. Vanhu ivava vanhu is a threat. Munhu ukamutaurira nyaya yekudzokera kumba ka, anoziva kuti wanza achingodzoka mhosva irove, nyaya yake inenge yakamumirira. Ndinotaura kudai ndakazviona ndiri muCape Town. Wawaiti ndiye hama yangu yepedo, unoziva kuti kana uri kunze kwenyika uko, kazhinji wakaona munhu anotaura mutauro waunotaura uyu wechishona uyu, kunyange achitaura ndevede itori hama, nekuti mese munobva munyika mumwe chete. Vazhinji vacho ndo vanotokukwenyera mbavha. Vanokukwenyera mbavha. Ndakatozviita rimwe zuva ndiri muCape Town. Mumwe munhu sekuti tandajairana kuti uyu ndibhururu, tinobva kumusha mumwe chete, we share my problems whatsoever. Rimwe zuva akangosvika pandanga ndiri ndichiita zvevending, kwakutora machaja akutoenda nawo. Indikati ndiri kumutera semunhu wandajaira kakuona kuti ako nhingi ungadaro. Ndione ndatokombwa navakomana nepfuti nemapanga vandisingatozivi, vanotaura chixhosa chichi. Ndo pandakatozoona kuti saka vanhu vakadaro vanenge vakatiza mhosva kuno kuZimbabwe. Rangarira kuti
mabasa ako anokutevera. Wabva kuno kwadzipara mhaka, wosvika kuSouth Africa futi wakutokondisha futi kutopara mhaka. Saka munhu wakamutaurira nyaya yekudzokera kumba ka chinhu chinobata, nekuti anenge achiziva kuti one of the days achingosvika muno munyaya dzinomuremera, tozoitawo vamwe vanhu vari kuSouth Africa nenyaya yekuda mabasa. Munonzwa vachinzi matitorera mabasa. Waenda kuSouth Africa, it's either une passport yako iri valid, waenda as far as Cape Town. Wasvika kwekwe, kana vachikupa mazuva pabhodha vanokupa mazuva mangani? 30 days. Uri 3 months. Uri Cape Town, let's say une 5 years. Zvinhu hazvisi kubatana. Saka waenda pabasa wanzi basa riripo iri. Vanowanzoda kuti vanhu maforeigners vazhinji veSouth Africans nemacompanies they exploit, vanodzvanyirira. Unonzwa vachinzi tinokupa mari yakati because they have no choice. Ivo vakutotipa mari shoma yerega nditese nditambire. Saka maSouth Africans anenge achitoramba mari idzodzo. Saka vangakufarire pakadaro. Saka nekuti 1 ndo zvimwe zvikonzero, 2 maZimbabweans takasvika handizive kuti kana takaitawo cheuviri tinovaiwa nemari. Chekutanga kutsvaga mukadzi. Unofunga ndekupi? Pane ngoma yakamborira ichiti komumwe inorira ichiti kwangu, zvichireva kuti kumba kwacho hauchatodi kudzoka. Wakutoda kutofadza ari padhuze. Saka ndo zvimwe zvikonzero zvinotiradza kuti titese tidzoke kumba. Tozoti vamwewo vanenge vane vana vechikoro. Wosvika kuSouth Africa, ini ndakazvionera. Mwana kuSouth Africa anokwanisa kupiwa kana iwewe kubvira asilamu kana chitupa kana license chese chawangoda unokwanisa kuchiwana, ngataura nechokwadi. Kana ukatoda chitupa cherata chemuno muSouth Africa chichine zita rako unochiwana, asi chinenge chiri chidhura. Saka vana vanokwanisa kutoenda kuchikoro ikoko, ende zvikoro zveko zhinji zvinobhadharwa zvikoro zveSouth Africa. Havabhadhare chikoro. Saka vanhu vanozoti zviri nani ndisesekedze upenyu hwangu ndiri kuno kuSouth Africa, vana vangu vachienda kuchikoro. Uye mumwe munhu zvamambotaura kuti anenge achinyara kuti zvino ndakadzokera kuZimba vachiziva kuti kuno kundakauya kuzoshava, ndodzokera ndiri maoko chete. Zvinhu zvakarema kudai, zvinhu zvinonyadzisa kuti munhu anga achidzokera kumba. But kuno kusekuya kwatakaita, mungambondiudza here zvamuri kuona zvakanakira kumba kwedu? Tasaimuone tine huku izvozvi, kana muriwo garden kungoti mvura hedu, hatisati taisa hedu fenzi, but takaita garden tingazosvika hedu mbavha, but mbavha dziri kweseka. Ende mbavha inoya ichiba ichitiza, hapana mbavha inobaya yomira yogara. But hatingaterekedze kuita zvinhu zvedu nekuda kwembavha. Imimi makazvitarisa ndezvipi zvakakunakirei munyika yenyu than kunge tiri kure, oro kana kunge uri kunze kwakanaka? Nekuti imimi ndiri kuona kuti upenyu hwenyu matotanga umwe upenyu muno muZimbabwe. Ini nangu chinhu chakandikoshera pakugara muZimbabwe mukomakede. Ani mukona ndinewo mukomakede munoziva ndakamboita mari chaichaendo South Africa. But ndakaya nekuno hapana chaunongoyara ndezvozvizviketi zvinhu zvaunongoya nacho. Upfumi hweSouth Africa hunongosara huri South Africa ikoko, wakasaita musoro sezvandakaita hunongosara huri ikoko. Zvasiyana kuno kuchero ndikaita huku kana 5 feet in the next 20 years dzinenge dzaamiliyoni, dzinenge dziri paground ende dziri dzangu. But business reo kuritaura South Africa usina kana munhu wawambotukane vaunongotosvika ungotokuurayira huku idzodzo. Saka upfumi hwese hunoita uri muZimbabwe is guaranteed because kushaka kwako zvehomeland ndewako. Also unoitira kunze machances mashoma ekuti unouya naupfumi. Nogona kutenga zvakafanana neTV iyo takaitenga mari, takaitenga Black Friday special, 9,000 it was special. 9,000 kavataurirai vateereri kuti 9,000 inganzi imari, totaura nemari dzatachera 450 US. Zvakafanana neTV iyo waitenga ukavambira 450.
kuya nayo kunoku kana ukada kuitengesa yakutokupa less money asi dai kurunza kangoitengera kunoku kune pasina naproblem yekumboti ndichazoda kuitengesa kana ndichazoda kana kuclear pabhodha juti unenge wakatosetla kudhara but the reason why unenge wauda kutengesa zvinhu unototengesa zvinhu less price kana uda kudzoka kunoku kana waitenga 3 jiko ukauti 5000 kana wakubva ipo kwauda uno kuzimbabwe wada kuitengesa haichatoiti 5000 chaitodzikira pasi saka wakagara watongoinvestira hako kunoku aiwa unenge utori kumberi tete ndakanga ndichigara ndinofunga neni ndiri mugari weko futi kuti tikwanise kuti tiitewo muriwo pamba taitora mabhaketsi nemabhavha asingashanda aya ndo matinodyara muriwo zvekuti unoona munhu achiti ndatimba ndaisa manyowa hakuna zvakadaro saka imimi mungati nditaure kuti kudii tichikombeya our home kana kugara uri kunze ndechipi chakanyanyonaka vanhu vese vanenge vabuda ini chiro changu chechitongoti dai kuri kunze vanokwanisa havo kungoita kuti masavings kwavo votangira life yavo kunokumba because kumba kune peace of mind hauna zvekuti kufamba ndikuona ipapa timbodema nekwangu uri kusouth africa ndingadai ndatiza mapurisa